agara pasi. Wanzeri shamara chikomba chemukadzi wangu. Taurisa wotuli. Atazizwa nangamisa waluita. Chokwadi ere huku. Kweli. Taura zobera zokunda zoshamisa apa auzopapa indiro tataure zvese kumana taura iwewe siwo chikomba chikukaza tatanga kupinda munyaya taura ndakambobata kumashuro ayachitenga foja kumavhileji vevaita kurumba kutenga foja kumaredeo ipa akatokufima mazima yangu akatiza nawo kuenda kusimu pandikatendare ndikabhadharare kumashuro last year anakwanisa kuuya ndandambonza chikwanisa kuti kana kuwana mari yechikonzi kuti ndikuita se kutora iko ndandati ndisikwanisa kuwana vandaimira ikadaro kamwana kangu kari kadiki vandasvika pakufunga kuti mwana neeji yaarika tandigare namai pamwe chete tichengeta vanhu sandifunga ndokuti vanhu vangaenda madzimai continue akufona futi zvekare nane madzimai aya amusuzodi yakutaura chinangwa chake chakufonera ndecheinoti dzinonguva asvika pakuti ndakambomutsura ndikaudza gogo wake ndikati gogo nditsurire munhu nokuti ndakaziva foni nhamba dzake kuti ndiyafona noturu nokuti madhaunda avunga munhu akufona pa ndiya ndikafona ini akukata wari memudai wari akaramba ita ndaro ichataura zvakawanda steri saka ichaatanga kutofona naimbu naimguma auti munhu uri munhu ke mama uchichei ko echikombo naiwa usikombe ndakuitauraaiwekamani ausikombe here nyaya itikafamba naye kumana uikoti achazopotiwa mwana usedi vari mudari vagara ausikombe uyu mukomana ndakutatu kwadima chikomba mukomana akabatirwa motabhaiki abatirwa motabhaiki akashandisawo simba rake raifunga anaro kasi anozoti mutemo ndouziva akabva uya nevanhu vakanga anawo akada kushandisa simba iwo hauna kutobvumira yekuti mukadzi uyu zvichionekana naye naazvinozese achataura oranyanyara haana kuuya kudare mukomana uyu aramba achinyenga mukadzi womunhu ane samo nekutanga haana kumira abva auya vechituru haana kuti asi saka mutongo weduka haurerutswe tachitimobe fono zvezvikombo apa takungombwedzerawo nokuti mukomana uyu haarespecti vakazivani vanhu wapedzera dare nguva shamwari wasika wapedzera dare nguva wapika kuti wapedze nguva mirai pane mwana aripo wati mukomana iye mwana kuchema baba ira siyanyaya uyapa siyanyaya kumaziko uyu mukomana uyu akuchema mwana wani
ndokubvesa DNA test nokuti murume uyu ari pakati pokutaura nyaya yakakanganwa kandi ndinokuridza kuti mwana ndewangu saka inini ndiri mambo kai ndochengeta zvimwe zvacho zvinondikwadza kuti ndo vana vanozotinesa chiti pinduku atsukisa maziso rakupinduka uchaziva kuti chii chikuitika kunyepera taura uri mwana asiwe musanga alright tinondibvesa DNA test ndakazitaura pamberi pemunhu ane mukuru stereki nomudaizerunge akati nini uita chakukune nhamba dzakutinadzo unodaiti zvichi chimisai mumizeke 5 apa panoita iwe mufana tora mwana wako wogawe asi kunoita DNA test isingainguvuni tikaise zvinhu zvitasi zvifambe zvakanaka muri meutoa muri sendo mwedzi uno it's the end of this month. It's the end of this month. Muda kuzee munhu yakamira sei ndikurakidze kuti munhu haana respect darika sanobva paine humwe zvinhu zvinoenderana umama ndokuitira izvo saka ndoda kuti utsige this end of March 250 times mombe 5 mokuti mombe 3 yadzibhadhara end of March uyu dzasara dzacho next month yacho akadaro ndinomumakisa zvisingaiti saka ndinoti ati tapedza indonyaya yedu yekupedzisira